Mr. President. Trophy 99 Embara anytime ndiye wangu saka uchiona muraundi tichipinda tese gweruka doma tichivadaya mumageto uptown ndinaye saka miswa kuda kupengera pa zvinhu zvangu miswa uri mume taimbotamba tese ndadzidza nhasa utambike newe iwe uri mero utambike newe iwe kuda kudyira pandodyira uri mumero lasti ndati pamwe uri friend bo asi unondichera kune munhu wangu kana ndisipo uri mero saka ita yako inini ndota yangu kuna tambe nemame autambike newe iwe autambike newe iwe uri mero autambike newe uri mero madredzi wayo tomaisa chigero rasta kunofamba ati linge nemame saka very sorry kana ndakutama pane munhu wangu atina ukama anondida nyangwe ndisina mari muchikwama kutambira padhuze timbozvizama ndokugata mweya wekufema 99 saka sasayi zvamada toita yatada imi nyangwe mukati benzi nderangu nyangwe mukati nzenza ndeyangu nyangwe mukati nyama ndeyangu ndo yangu gudu sangu langu nyangwe mukati benzi nderangu nyangwe mukati nzenza ndeyangu nyangwe mukati nyama ndeyangu ndo yangu gudu sangu langu ndiye wangu saka uchiona muraundi tichipinda tese gweruka doma tichivadaya mumageto uptown ndinaye saka miswa kuda kupengera pa zvinhu zvangu miswa uri mume taimbotamba tese ndadzidza nhasa utambike newe saka siyawe sade kutambira padhuze wandona nemumwe wote ndemuudze uchida kutaimira jackpot wangu ndikugarisa papoti ndati ndikuudze kumakuva kune vamwe 40 auwine nyaya yacho nyangwe mukoti kuna kuveswe mugoti inini nderegoti